Welcome back to another episode ya Secrets na Confessions. Mukoma Honest ndo zita rangu randinoshandisa ndinokuverengera inyaya dzekufumuka kwezvinhu zviri kuitika mukati meupenyu. Ngatipinde yedu munyaya yedu yekutanga. Ndaive musatanist asi ndakazotendeuka. Vanhu vandaishandidzana navo vava kundimanikidza kuti ndinge ndichiuraya amai vangu. Nyaya yangu yakamira yakadai somukoma, asi ndokumbirwa kuti munge muchizoposta nyaya yangu mwakawandisa chitupa. Pamuchange mava kuposta nyaya yangu, make sure kuti zita rangu hamusi kuzoribuditsa pachena, kuitira kuti pakufamba vanhu vasazosuspect kuti munhu ainge achitaurwa ndiye uyu. Ndiri murume ane makore 41 ekuberekwa, ndinogara muUK. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakauya muno muUK mugore ra2013. Munhu akaita kuti ndiuye kuno kuUK ndiamai vangu nekuti vaiva nesi muno muUK, saka vakandidaidza tose tiri two, inini nesister yangu. Ndakasvika kuno kuUK vakanditsvakira basa, asi sister yangu yakaramba zvekushanda. Yakati inoda kutanga yamboenda kuchikoro. By that time ndainge ndisina mukadzi kana mwana, saka mari yandaiwana yaindikwanira kuita zvandaida kuita zvose panguva yacho. Saka ndichiri kuZimu ndaifarira kuimba rap music. Munhu akandiinspire kuti ndide rap music ndi 50 Cent. Ndaida music yake ndisati ndave kunamata, ndaitodresa sa50 Cent. So ndave muno muUK ndainge ndava kuwana mari, saka ndainge ndava kunyatsokutevedza music. Ndakaguma ndapinda pakuita zvemadrugs. Handina drug randisina kutora kusvika ndazojoina satanism nekuti ndaida kuva famous. Mai vangu vainge vasingazive kuti ndizvo zvandiri kuita nekuti vaigara vari busy nebasa ravo. Saka ndakatozoita friend yangu aiva nemusikanzwa wekuda vasikana, saka aidanana nemumwe murungu muwhite, saka akazomuabuse pabonde ndokubva anzi wandirepa. Neniwo ndaivemo munyaya iyi nekuti pazvakaitika ndaiva kumba kweshamwari yangu. Nyaya iyi yakakura. I end up ndava mujeri, ndakatongerwawo 5 years kugara mukati. Mai vangu vakachema, asi ndiyo yainge iri way yekundilida kuti ndizotendeuka. Ndakagara gore rese ndiri mudepression, asi ndakazozvigamuchira. Ndipo pandakatanga kunamata. Ndiri mukati mujeri imomo ndakaona angel, ndinoreva ngirozi Mukoma, yakauya kwandiri ndiri mujeri yakandiudza kuti nyika yauri haina kuchena, uri pakati perufu neupenyu. So iwewe waitirwa nyasha nekuti Mwari akunzwa. Dai wanga usina kuuya muno mujeri, wanga uchafanira kunge uchizofa iwe. Saka kubva ipapo ndakatanga kunamata. Saka masatanist akatanga kuuya achida kundirwisa. Dai pasina Mwari ndingadai ndakafira mujeri nekuti ndaitoona vamwe vanhu vachitofa ndakatarisa. Zvimwe ndaitozviratidzwa kuvision. Kuhope ndakaguma ndava kunzi pastor mujeri, kunyangwe nemhondi dzainge dzava kunditya. Ndakazobuda mujeri. Now I'm free person. Chaita kuti ndiuye neconfession yangu Mukoma Honest. Haisi nyaya yekujeri oro kuzotendeuka. Ndine ring yandakapiwa kusatanism pandakasungwa. Handina kunge ndaridzorera, ndakaramba ndinaro. Saka ndakazodzokera kumasatanist aya ndabuda mujeri ndichida kunodzorera ring iyi nekuti ndakatya kurirasa. Bhaibheri rinoti give to Caesar what belongs to Caesar. Asi masatanist aya akaramba akati anotoda blood sacrifice kuti vange vachitambira ring yangu, ende munhu ari kudiwa ndiamai vangu. Saka ndakaramba zvaidiwa nemasatanist aya, asi ring ndinayo mumba, handisati ndaridzosera. Mukoma Honest, I'm not that powerful kuti ndikwanise kufighta masatanist aya. The only thing chingandigonesa is to expose them. But ndiri kuda munhu ari so powerful, a pastor, a prophet, ari around UK tibatsirane, nekuti handingatarise amai vangu vachitofa. Ndakatarisa nekuti masatanist aya akandiudza kuti I know uchafumura masecrets edu, so tinofanira kumbokurwadzisa. Ichibva yapera yakadaro nyaya yavo. Yeah. So which I don't know and I don't understand kuti kana kuri kuti zvinhu wazvipiwa ukangoenda uchingonorasa chete, kana kuri kuti vaenda vachinorasa ring yacho, chii chinozoitika? Munyama yacho inoramba ichivateerera here, kana kuti zvinobva zvazongoperera ipapo tibatsiriwo.
zvinhu zvemweya unofanira kudzorera kune muridzi wazvo here nenzira yakanaka, kana kuti ungoitawo zvaunenge uchiona zvinokuitira, since vanenge vakakuitira zvinhu zvacho vanenge vava kuzviramba. Moving on, tichienda panyaya yedu inotevera. Hide my ID mukoma. Ini ndiri murume ane makore 30 ekuberekwa. Ndine vana vangu 2, musikana nemukomana. Vana vangu ava vasara vasina amai nekuda kwekushungurudza kwandaiita amai vavo vachiri vapenyu. Pandakashanyira tete vangu, hanzvadzi yababa, kuZhombe, ndipo pandakasangana naPaida, my late wife. Mwana anga ari njuzu pakunaka iyeye. Kubva kubhodhi yacho zvayo takadanana for 3 months nekubva ndatorora. Ndipo pakatangira ruchengero rwangu pamukadzi wandainge ndabvisira pfuma. Munhu wese kufamily aingondibiga kuti apa wakanyurura mbama yemukadzi. Chero tichifamba tese waingoona vanhu kucheuka. Paakaita nhumbu yemwana wekutanga azvara, hapana kana chakachinja, pamuviri wake. Zvinhu zvese zvakangoramba zvakangoita sekunge achiri musikana akaperera. Ruchengero rwakawedzera, ndikamurambidza kushanda zvese nehembe dzaainge achipfeka. Ndakabva ndatomuchinjisa, ndakumupfekedza maziroko chaiwo ainge achisvika kumakumbo, asi runako rwake rwaingooneka chero mumazihembe iyayo mahombe. Ndakaguma ndakumurambidza kuenda kumashops chaiko. Paakamboda kutaura ndakamurova mbama, ndipo pakatanga hondo ipapo. From mbama to mbama ndakumurova zvese nezvibhakera. Chandisina kuziva ndechekuti love yangu yakatena nenguva pfupi ikava obsession. Ndaiti ndikangoona seanosekerera mumwe murume chete ndaitorova. Ndakafunga kuti kumupa imwe nhumbu kwaiita ndizofile better, asi no, hazvina kumbochinja. When we welcomed our second baby, mukadzi wangu akaramba angori nerunako rwake. Mumba mangu ndanga ndatova abusive husband chaiyo. Aita akadzokera kumba kwavo, ndaitoteerera ndonomupromisa ariko ikoko kuti ndachinja chidzoka mukadzi wangu tinge tichizogarisana, asi ndichinyatsoziva kuti kuchinja ndainge ndisina. Hama neshamwari dzakambonditsura, ini ndainge ndisingateerere. Ndakazoti pafamba nguva, pese pandaimuona ari pafoni achisekerera ndaitofunga kuti ari kuita gumbo mumba gumbo panze. Pakadaro ndaisatana kusumudza ruoko. Vana vanga vasisina mufaro. Mukadzi akangozongogara aine mavanga nguva dzese. Rimwe zuva ndakasvika asipo pamba, ndikatsamwa zvisingaiti. Paakadzoka achinditi ari kubva kunofilisa gasi, handina kuda kumbomubhilivha. Ndakatotanga kumurova. Ndakamurova zvakapfurikidza ndichiti anga aenda kunoona chikomba. Ndakasiya achigomera. Pandainge ndamurovera ipapo akaita mazuva achiti muchest make muri kumurwadza. Inini handina kuda kumbozviteerera. Day number 4 kubva musi wandainge ndamurova ndipo pandakazomumainisa kuhospital. Ndatoona kuti zvainge zvitori serious. Tikaudzwa nana chiremba kuti mukadzi anga atokwarira mukati zvakaipisisa. Munoziva zvinosuwisa. Haana kuzombogara 3 days mukadzi wangu akabva azoshaika. Hama dzangu, I am regretting now. Angove madai ndakaziva. Vana vave nherera dzisina amai. Ndinogara ndichingomurota achichema. Zvave kunditambudza hama dzangu. This is my short story. Let me know kana muchinge mazoitumidzira nyaya yangu ndizoteverera mucomment section ndinzwe pfungwa dzevamwe kuti vanoti kudii. Varume, kana tichinge tatsuurwa pamusoro pema-bad behaviors atinenge tichiita mukati melife, ngatingoteererai vanhu vanenge vachitipa ma-advices. Moving on, tichienda paimwe nyaya yedu inotevera. Ndina sisi vangu vandakasiyana nawo ne2 years. Muziva kuti ndadzidza ndikaona mumwe mukana wekudzokera kuSouth Africa. Handitumira futi mari kuhama. Ndaitumira sisi vangu mari vaichema every month and ndichivatumira 1000 rands. Ndo kuzoenda kuZim vainyepa kuti hapana zvavari kuita, ivo vachingoda mari each and every month ndichingovatumidzira. Only to realize ndazoenda kumusha kuti ivo vaitoita progress, asi vachinyebera kuti ndarwarirwa nemwana kwaitika zvakati. Ndazoti ndaenda kuZimu ndokunoona one room yavo yavakavaka hombe. Vakasumudza muromo wekuti handi imimi mainakidzwa nema-Nigerians muchitumira maphotos muri kumabeach, isu kuno tichivaka. Ndane about 2 weeks ndiri kubika sadza nemuriwo every day. Mari sisi vangu vanayo. Boyfriend yavo inotouya vachitoita bonde ndirimo mumba.
ndiyo nyaya yangu mukoma. Ndaibira murume wangu mari ndichitumira vabereki vangu kumusha little did I know murume knows everything and he got some receipts andaiviga nema notifications epafoni. Saturday akanditi dedza tete vako nasisi vako tiite Brai. Ndakafara ndakavadedza but Brai went ugly. Murume audza tete vangu kuti ini ndakatopedza kuroora kwakubuditsa umboo hwemari dzandaiba. Kutaura kuno ndanga ndichitorinovheta imba yatove pawindow level kumba kwedu. Ndiri kunyara nekuti murume aichengeta vabereki vangu nevake pasina rusaruro. Since zuva reBrai murume anongoenda haadaire foni inongoringa. Ndoita sei nhai vedwei, imba yangu ndoida, tine vana 2 nemurume. Ndakakumbira ruregerero but haasi kudavira foni. Ndoita sei hama dzadiwa, imba yangu yoparara. Ndasvika kuZim nemurume nevana vedu. Ndagara nemurume uyu 4 years tiri kuCape Town achiti haana mukadzi. Amai vake amwene vangu vakatouya kuCape Town vachirwara vakatoti mwana wangu anga atochembera asina mukadzi. Nao tasvika kudomboshava kusvika kuine mukadzi ane vana 2 apopota murume kusvika arova mukadzi wekutanga. Nao ndangoisa zvinhu zvangu pasaidi mu1 room imomo. Apa ndakapiwa chirwere nemurume. Ndoita sei, ndobva here apa kana tsvakirai kuno kumba kwedu haina kuenda. Mukoma ndokumbirisawo muposte nyaya yangu tinzwewo pfungwa dzevamwe kuti zviriko here izvi. Tinzwe kuti polisi inobvumirwa here kutorera munhu motikari yake ende kuti mhuri dzakarasikirwa nehama dzavo vanofamba negwara ripi kuti vange vachibatsirika. Mota iyo yandakusenderai iyo inova Nissan AD van inotakura between Bangkok and Chinhoyi yanga yasungwa nemapurisa. Akati kuna driver gara pasaidi tinosiya vanhu mutown then toenda kuCentral. Driver akatomurambira achiti siya ndidrive motikari yangu ndiri ndega. Driver akatozobiswa pasiti zvechigandanga zviya nemapurisa akabva atorerwa motikari. Mupurisa achingosumuka ndokusangana nekombi ichito overtake nekutorovana head on. Some of the passengers from the Nissan AD van and the kombi have died in the scene, including the Nissan AD driver anonzi Willie. The ZRP since yakonfirma the fatal road traffic accident yakaitika musi wa16 which will be nezuro at the 110 km peg along the Harare Chirundu road near Chinhoyi Provincial Heroes Acre. ZRP reported kuti pane vanhu 6 vakatofira pasport. The number of vanhu vakakwara haisati yazivikanwa. Vanhu vachiri kutsvaga information kuti zvakamira sei. Zvine mawane. Ndichizoifambira nyaya iyi nekuda kuziva kuti zviri kufamba sei ndichibvunzurudza kuti this accident yakanyatsoitika nechepapi pacho. Pakabuda information yekuti pakafa vanhu 6 then kuzobvunziridza vamwe vari kutaura kuti no, that information is incorrect. Haina kuperera information iyoyo. Vanhu vari kunzi vakashayika vanova ivo 7. Ende pari kunzi munhu wachona anodriver anogara kumabvuku ende zita rake anonzi Tadiwa. But zvinofamba sei? Information yekuti kana pachinge pashayika vanhu vafa, then pobuda information yekuti pashayika munhu 1 kana kuti 2, vanhu vachitoziva kuti pashayika vanhu 4 kana kuti 5. Hazvina kunaka izvozvo. Ini ndakarerwa kumusha kwa mama vangu kubva udiki kusvika ndiroorwe. Daddy namama vanga vasiyana. Mama vangu vakashaya onda grade 3, varambana kudaro. Daddy vakashaya onda grade 7. So ndakazorotorwa nemumwe murume. Mubvunzo wangu uri pakuti murume wangu anoendesa kupi pfuma. Daddy vangu vakarerwawo kumusha kwemadzisekuru. Gogo vangu vakazvara baba vakavavanzira daddy vangu kumusha kwavo kusvika nanhasi kumusha kwedu chaiko hatikuzive. Apa gogo vakadzimara pakushaya vasina kutiudzawo kumusha kwavo. Vakangobereka daddy vangu chete, havana umwe mwana. So hatina tete, hatina bamukuru. Roora rangu kana ndichinge ndava kuda kuroorwa runoenda kumusha kupi? Kwandakarerwa here kwaana amai vangu oro kumusha kwa gogo mai vadaddy vangu kwakarerwa daddy? Ndinosikunzwai muchitaura nyaya dzema-abusive parents mukoma. And this topic iyi yatonetsa. Ma-abusive parents ari kusheka zvinhu zvisingaite. And right now pane zviri kutoitika mu next room yangu. Mother vane vana 2
A Boy and a Girl kamukomana kakatiza last term kunogara na stepmother. Amai vanorova vana ivavo zvekuti munonzwa matumbu kudairira apa vachivarovera pet issues like chikorobo chiripi maregerere ekusuka. So now she is staying in ECD-B muskana after the boy ran away, and ivo vanototaura with pride kuti mwana akatiza and arikuramba kudzoka hameno hake. Last week she started beating the girl nezvibhakera kusvika mwana akugomera. Nyaya iri yekuti wapinda mumba ukarara maki yakarembera panze padoo ipapo ndo patazotsvaga mapurisa angava connect nefriendly unit, but nothing changed. She seems to be going through a lot because vanobva kubasa around 10 ndo pavanomutsa the child achibvunzwa nekurohwa. Pavanenge vachirohwa paya vanenge vachiti baba vako vakambotenga grocery pano here, vakambokutumirai zvinhu, saka ndobva kubasa ndosuka nekukupolishira bhutsu dzako, which this kid is only 5 years. She can't handle all the responsibility kuti mai vasvike pamba pakarongeka. Now mwana wacho ave nekakuvhunduka and she is no longer confident pazvinhu zvake zvese zvaanoita. Anenge angori ready to be bashed. I had a conversation with her ndichimuti chibvisa washing pawaya usati wakanganwa. Mama vakasvika dziri panze ndopaunozorohwa and she was like ndongorohwa ndichingosvingirira ipapo zvopera. I was shocked kuti saka shamu yacho haachatoinzwe. She is all ready for anything worse that comes her way. Zvinonzwisa tsitsi, zvinoshungurudza. Ngatiende panyaya yedu inotevera. Hama dzangu, gore ra2026 ndiani aiziva kuti tichasangana nematambudziko akasiyana siyana nekuda kwezvaitika. Vamwe ndivo vari kuchema nemudziyo vakatorerwa, vamwe ndivo vasisina kana sent vakasarudza kunorara panze pachando kuti vakwire mabhazi emahara. Ini dambudziko rangu rekurasikirwa nemari yakawanda nekuda kweMarch and March. Ndine murume ane 30 years dzekuberekwa, ndine mukadzi nevana vangu vari kuZimbabwe. Taimboshanda tese kuno ini nemukadzi kuKokstad. Patakazopedza kuvaka ndipo pandakamuti aende kumba anogara nevana. Munongoziva life yekumaplazi kuti yakamira sei. Last year muna November my friend approached me achitaura nezvemukando, I mean maround ema 3000 rands pamwedzi. Taive naye nezvichireva kuti since ini ndakasarudza kuita wekupedzisira ndaizopiwa mari end of July. March and March payakatanga handina kumbobvira ndarota zvekuti things will be bad like this. April na May ndipo pandakatanga kuona kuti zvinhu zvainge zvatanga kushinja, asi raundi hapana akataura zvekuti timire oro kuronga a way forward. Vanhu vekuMalawi patakatanga kuvaona mumanews vachinzi vakaungana kuDurban, chingoona pamasocial medias, ndipo pandakabvunza mugroup reraundi kuti todiko nenhau yemari dzedu cause friend yangu neni tisu takanga tane jana rekupiwa June na July unoyo. Vamwe vakatanga kuti isu tamiswa mabasa, vamwe vachiita left mugroup without explanation. Munhu waitokamuendera kuinbox anotokuudza kuti ndava kuzimu ndichakuitira plan. Guys, mari dzenyu chengeterai mumabank oro pasi pepilo. Zvemukando izvi ngatisiyanei nazvo. Vamwe ndivo vakandipa half chaiyo, vamwe kana cent. Zvino ndiri kushaya kuti mukadzi ndomuudza kuti kudii. Vamwe havachatobatiki zvachose, chero manamba avo haachapinde. Nesituation mamiro yakaita iyi, munhu hapana paangambokutange iye achiziva kuti ndiye akabenefita, unless kana kuri kuti ndiye ari kuda something from you. Nyika yatava kurarama iyi yashata, hama dzangu. Tiri muno muGracing, tanga tichienda kumazhanje. Tine munhu watiri kuona maskeleton ake nembasha dzake idzi. Maskeleton. Ndifambe muone musoro wake kwandauona. Idzi ndidzo mbasha dzake idzi. Kunge munhu airatidza kuti anenge anorasika njere here kana aipenga here. Asatange munhu akatodyiwa nembwa. Idzi mbasha dzake dzanga ari munhu wechirume. Idzi
iri ndiro denya rake iri. Muno mugrazing munamba 2. Munamba 2. Ndiro denya rake ndio musoro wake uyu. Akaratidza kuti haana nguva refu munhu uyu achiratidza kuti akaparara. Vape. Uyu munhu akaparara uyu unenge muhwezva waratidza kuti aidhonzwa here nembwa pakapfumba pamuri kuona apa. Munhu akuratidza kuti akafira apa. Munhu uyu akafira apa. Asi ari kuratidza kuti munhu uyu akazvisungirira mumuti uyu. Muti wacho une gavi iri. Iri gavi rakasvika pakudambuka iri. Mugrazing munamba 2. Munhu uyu akazvisungirira pakafira pacho ndipapa pamuri kuona apa. Rimwe gavi racho iri nemamapfupa ake ndopaakafira.